wanted to be on this stage for so many years. Did you know before? Never sinai mi magandi ruhira ndaishika pano chisika ndibitsara baba wangu. Ameno kuti vakafa vanonzwa here. Ndakutenda mutara wangu vakashanda vakativakira nzvimbo yakanaka kudai. Asi zvavaida hazviziri izvo zviri kuitika nhasi. Hazviziri izvo. Kusvika riini nhai hama dzangu mutaurirewo muchindirwira every time. Kusvika riini ndisingabatwa ngemwana wepanyati.